vhangeri roushe hwokudenga. Ushe hwokudenga ndo wandiri kutaura nhasi uno. Musangofunga kuti ushe hwokudenga hungoriko kuNew Testament. Gospera rose ririko kuOld Testament. Zvose zvakataurwa naJesu zvakanga zviri kuOld Testament. Zvikanzi makanzwa achitaura zvisingaenderani nekuOld Testament zvaita sei? Munhu unenge uchifamba murima, haasi kuziva kwaari. Ndosaka Jesu akakudza murayiro kuti muzive kuti ndiani. Zvakatadzwa navaJudha. Mofanira kuziva kuti havazi vose vakatadza vakakundikana. Kwete. Bhaibheri raitotaura kuti kwakanga kune vanhu vakarurama. Nhingi nanhingi akanga akarurama. Nhingi waifamba zvakarurama. Sevanhu hatingafanani naMwari, hatingafanani naJesu. Pane zvimwe zvinhu zvatinokundikana nokusaziva. Ndo pane difference. Difference ipo munhu anokundikana nokuziva nemunhu anokundikana nokusaziva iripo. Tese tine mhosva. Ndosaka tose tichiregererwa. VaIsraeri gore negore vaisvika pazuva rekuyananisirwa. Nyange zvavo vaimboyananisirwa gore rese. Munhu akanga akangwara ndiye aingoziva kuti ndane 2 months ndisina kumboenda kutembera. Panokwanisa kunge pane chimwe chinhu chandakatadza. Panokwanisa kunge pane chimwe chinhu chandakatadza chandisiri kuziva ine. Regedza nebhotoro gwayana rechikadzi ndimboenda naro kutembera. Ndimbonoonana navaprista. Ndizadzise murau. Nekuti zvinonzi unotadza usingazive naiyewo ane mhosva. Saka mhosva dzatinadzo dzinouya nekusaziva. Wapara mhosva. Pane mhosva dzekuziva dzokuita nogoni. Chivi chakasimbaradza. Chekuti waziva murau unoti regedza kuita chinhu ichi. Wochiita zvisinei. Koziya mhosva ingowerekana wanzi aiwa sungwa wabakwa. Kuti kudaita sei? Zvikanzi wazotsika pakati. Toziva kuti watsika nguva ipapo hausi kuziva. Zvikanzi taona bhutsi yako. Wakapfeka bhutsi yakati hauna kupfuura nepakati. Kuti angapfuura neipapo. Zvikanzi yatitarise pasi pebhutsi pako. Zvikanzi pane tusimende turipo apo. Ona watsika panyoro paya patati usatsika. Wabakwa. Mhosva wanga usikaziva kuti watsika. Ngoerekana watsikawo. Dzimwe nguva watomboziva kuti pano pandatsika pakatobhinikira. Asi wangoramba uchifamba zvako usingazivi. Nekuti hazvisi mupfungwa mako kuti uongorore chinhu chose chaunenge uchiita panguva dzose. Handingati mumba mako mune zvinhu zvakashata. Kuti ndikatoti tunhu tunenge twatonamirawo tunenge turi kunze. Toda kuzongobviswa ngoitwa brush off kuti imba ingotaridzika zvakanaka yose. Zvikanzi tanyanya natsa chikunze. Natsai mukati. Nokunze kuchava kwakaita sei kwakachenawo. Imba dzenyu ngadzive dzomurayiro waMwari. Ngadzive dzaJesu. Kana madaro mava nomweya mutsvene yava imba yomweya kwete bako remai remakororo. Ndati handisi kutukana. Ndikutaura zvakanyorwa muBhaibheri. Kuna naJeremia. Zvikanzi imba yangu chava imba yokunamatira yamarudzi ose asi maiita bako ramakororo. Ko zvairwa chiiko? Zvikanzi wakatora chiwepo wakatanga kurova mbudzi nemakwai akanga arimo neshiri achidzivhurira makeja achidziregedza achienda. Zvikanzi wakarova matafura nekuparadza matafura evanhu vaitsinhanisa mari. Ndo zvakaipa zve zvatinenge tichida kuti zvirohwe neshamhu zvibude mukati medu kuti mweya waMwari unge urimo. Nekuti pasina murayiro waMwari neshoko raMwari izvozvo hazvingabude matiri. Mudumbu medu hamungavave. Hamungatange kurira kuti kuru. Tobata mhanya kuti zvinobuda zvakaipa. Wabva ikoko kuti ndaboma. Nzonga opreswa. Zvinoitika. Tikuda kuti zvibude. Zviende kugomba ramarara. Kuna Satani, kune moto wesuferi uya.
kunongogara kuchibvira. Ndaunoziva kuti zvinoita kuti moto ubvire chaizvo chaizvo. Kune dzimwe nyika unotobhadharwa kunzi upinde muteret dzavo usiye waseta. Chitobhadharwa iwewe woenda zvako kwako. Chitokupa kabheji here toenda zvako nekabheji. Vanosara vachibatidza moto vachidzirwa vari mudzimba dzavo nekuti kunotonhora zvisingaiti. Fanike negasi rinoda kuvharwa neRussia. Kuziva kuti vangu makutombotsvaga tiketi rendege momboenda ikoko. Mombosiya maseta mbozodzoka zvenyu mane mari. Pane nzira dzakawanda dzekuita nadzo mari. Asi toda kuti imba dzinatswe. Imba dzenyu ngadzinatswe. Saka toda kuti imba igadzirwe. Murikuzviona? Toda kuti imba igadzirwe. Imba yako igadzirwe. Isiwe yachena mukati. Pane zvinhu zvokuvakisa imba. Kozoita zvinhu zvokushongedza nazvo mukati memba. Imba inokwanisa kunge ingori imba yakangomira yangodaro ingori chidziro namatenga. Asi munga unozoda kuitawo kamubhedha kekuti urarire. Unozoda kuisawo tuhari parukuva chichichi. Woda kuita sei? Woisawo paunobikira. Zvinozani zvimapfiwa zviya zvokugadzika. Woisawo mukova kuti vanhu vangosapinda. Woisawo dhoo rinonzi sasa. Wongoshongedza kudhara tisina mashiya saka taiita chimwe chinhu chinonzi chinonzani. Ndakukangarwa ndinoona. Gara kunyika dzavanhu nguva yaRebesa. Nasinoziva chandikutaura chataigarira. Chinogarwa navarume infact. Achigarwa navakadzi. Vakadzi ungangovaona vakagara ipapo kana ari masikati kana kuti mangwanani. Varume vari kunze vaenda kunoita zvavo. Asi kana manheru tadzoka tagara mukicheni muyana pane pakagarwa navakomana navarume chete. Dzimwe nguva tubhoisi tudiki tunotogara pasi futi. Panzvimbo yamasofa ndopakanga pane chinhu ichi. Asi dzimwe nguva unoisa masofa mukicheni umo tumatebhuru twekudyira twebreakfast. Dzimwe nguva unotoita neimwe dining yekuti kana pauya vaenzi ndokwamunodyira ikoko. Wotoita sitting room yekuti inopindwa navaenzi neimwe yekuti munongoita muri mhuri chete. Bedroom yake bathroom chichi zvese nezvimwe zvishongo maketeni chichi tumwe tudobwa kana mapicture frame. Zvinhu zvongoshongedza nazvo imba zvimachandeliya zvimai. Zvikanzi imba yanga yakanaka yakanga yakashongedzwa. Ndozvakaita imba ino mweya waMwari. Makatsvairwa zvinhu zvakapukutwa zvisina dust. Hatidi kuti zvinhu zvaMwari zvive nedust zvingogara imomo chete. Nekuti izvo zvinounza kutukwa futi nyange zvirimo. Unoda kushandisa zvinhu zvaMwari. Wapuwa zvinhu zvaMwari kuti uchengetedze nekushandisa, iwe hauchazvichengetedzi nekuzvishandisa zvakanaka. Unoda kuti zviore zvako zvenyumba mako imo. Kunze kuri uchiita mabasa ako. Hazvina kunaka. Hande isusu pana madzimambo okutanga pachitsauko chechishanu. Nyaya inotibatei kwese kwese. I think nyaya iyi iriko namadzimambo nekumakoroniki. Tozoendawo kunana Nehemaya nekunana Ezra. Tozoendawo Jesu unotaura nezveimba zvakare. Tichapindana nazvo. Kuti Jesu tinoita kungomisawo pane zvinhu zvatinenge tichitaura. Koti kumashure kuna vamwe vaFarisi ana Pauro vanotaura nezvembawo. I think Pauro ndiye anotaura nezvemba iyo. Ndizvo zviriko. Soromoni unogadzira zvose kuti temberi ivakwe. Zvino Hirami mambo weTire wakatumira varanda vake kuna Soromoni nokuti wakanga anzwa kuti vakamuzodza ave mambo panzvimbo yababa vake.
nokuti Hiramu wakanga achida Dhavhidhi nguva yose. Soromoni akatuma nhume kuna Hiramu akati, munoziva kuti Dhavhidhi baba vangu vakanga vasingagone kuvakira zita raJehovha Mwari wavo imba nokuda kwehondo dzairwiwa kumativi ose, kusvikira Jehovha avaisa pasi petsoka dzake. Asi zvino Jehovha Mwari wangu wakandizorodza kumativi ose, hakuna muvengi kana chimwe chinhu chakaipa. Zvino tarirai, mwoyo wangu unoda kuvakira zita raJehovha Mwari wangu imba, sezvakataurwa naJehovha kuna baba vangu, achiti, mwanakomana wako wandichagadza pachigaro chako choushe panzvimbo yako, ndiye uchavakira zita rangu imba. Naizvozvo zvino chirayirai kuti vanditemere miti yemisidhari paRebhanoni. Varanda vangu vachabata pamwe chete navaranda venyu. Ini ndichakupai mubayiro wavaranda venyu sezvamuchareva, nokuti munoziva kuti pakati pedu hapana munhu unoziva kutema matanda ungafanana navaZidhoni. Zvino Hiramu akati azvinzwa, achinzwa mashoko aSoromoni, akafara kwazvo, akati, nhasi Jehovha ngaavongwe, iye wakapa Dhavhidhi mwanakomana wakangwara kuzobata vanhu ava vazhinji. Ipapo Hiramu akatuma nhume kuna Soromoni akati, ndanzwa shoko ramatuma kwandiri. Ndichaita zvose zvamunoda pamusoro pamatanda emisidhari namatanda emisipuresi. Varanda vangu vachaaburusa paRebhanoni vachiaisa kugungwa. Ndichaabatanidza aende negungwa sezvamuchandirayira. Ndicharayira kuti asunungurwe ipapo muagamuchire, imi mugoita sezvandinoda, muchipa vanhu veimba yangu zvokudya. Naizvozvo Hiramu akapa Soromoni matanda emisidhari namatanda emisipuresi, zvose sezvaaida. Soromoni akapavo Hiramu zviyero zvine zviuru 20 zvezviyo, zvive zvokudya zvavanhu veimba yake, nezviyero 20 zvamafuta akasviniwa. Soromoni akapa Hiramu saizvozvo gore rimwe nerimwe. Jehovha akapa Soromoni kungwara sezvaakamupikira. Hiramu naSoromoni vainzwana, ivo vaviri vakaita sungano. Mambo Soromoni akadana vanhu vechibharo pakati pavaIsraeri vose. Vanhu vechibharo vaiva zviuru 30. Akavatumira Rebhanoni mwedzi mumwe nomumwe zviuru 10, vachiravana. Vaiva paRebhanoni mwedzi mumwe, nokumusha mwedzi 2. Adhoniramu ndiye wairayira vanhu vechibharo. VeSoromoni vakanga vana vatakuri vemutoro vari zviuru 40, navatemi vamatanda pamakomo vane zviuru 70. Vatariri vakuru vaSoromoni vairayira basa vasingaverengwi, vo vaiva nezviuru 3,300 vairayira vanhu vaibate basa. Mambo akarayira vakaputsa mabwe makuru, mabwe aikosha, kuti varonge nheyo dzeimba namabwe akavezwa. Vavaki vaSoromoni navavaki vaHiramu navaGebhari vakaaveza, vakagadzira matanda namabwe kuzovaka imba. Tomirira ipapo kwanhasi. Mwari akomborere mashoko ake averengwa. Pane zvimwe zvinhu zvamuda munyaya iyi zvandoda kuti mubatisise.